izono zethu. Iye wakatendeka. Yena uthembekile. Anotiregerera. Uyasithethelela. Nokutikanganwira zvakaipa zvedu. Lokusixolela izono zethu. Baba, Ndiri Mwana Wako. Kana ndakatadza. Kana ndakatadza. Ndinochema. Eri kwako. Baba vedu muri kudenga. My God. Tatyora uso pwedu pamberi penyu. Tinobvuma mhosva dzedu. Tinobvuma zvatakakutadzirai. Tiregererei masikati ano Baba. Zvose zvatakakutadzirai. Zvatakakutadzirai se-Apostolic Faith Mission of Zimbabwe. Tiregererei Baba. Tikanganwirei mhosva dzedu. Takaberekwa mumbereko yezvivi. Takaberekwa mumbereko yezvakaipa. Tiregererei zvakatadzwa nevabereki vedu. Zvakatadzwa nemadzitateguru edu. Baba, nhasi patinotora muviri wenyu. Patinotora ropa renyu ritinatse. Vari kurwara ngavapore. Vane kensa pavanotora ropa renyu, kensa ngaitame. Ndanamata Baba, ndanamata. Vanhu venyu vamakafira pamuchinjikwa. Ropa rikadeuka rikaerera. Ndakumbira shura nemunana zvomuviri wenyu nhasi. Apo vana venyu vakugamuchira muviri neropa renyu. Ndakumbira kurwirwa, kusunungurwa, kudzikinurwa. Ewo Mwari wangu, tibatanidzei nezvisungo zvisingadambuke. Mweya wokupandukirana urege kuwanikwa. Apo takutora muviri wenyu, Ishe wemadzishe, nyasha dzinoshamisa ngadziburuke, ngadziburuke. Nyangwe kuna akarambwa, nyangwe kuna anosemwa, paari kutora muviri uyu neropa renyu, upenyu hwake ngaushanduke. Upenyu hwake ngaushanduke. Nyangwe vanonetswa nema spiritual husbands, pavari kutora muviri neropa, nasa hakuna any spiritual husband inofanirwa kuswedera. Nezita ra Jesu, nyasha netsitsi dzenyu ngadziburukire kwatiri. Baba, ndanamata, even as I pray, let it be right now. In Jesus' name, amen.